zvinhu zvangu zvikutofanira zvitofamba kuti imba ienderere mberi. Haikona kuti ndikuregerera chaipo kuti somborekedzeke. Saka ndiyandi kutofarira imba iyoyo. Haiwa kana masimba oshakwana. Saka ndezvo ndinoda kuti choga kuti zvite shede zvimwe zvinjutawo kana zvimwe zvichuto zviuye. Saka ngazviuye nemapuranga wose zvikwanisire. Saka ndezvo atikuda. Guys, you don't understand mufaro wandinawo. Ndo wamanyukuyuku, ndo wablood rangu richiyererana zvose nekuvhudzurura chibuda kudai. Chibuda nekunzwara zvose. Hando wakuvara. Yawo. Handafara. Kufarisa zvokurevesa guys handambofunga kuti support yenyu muchama makamira nesu. Tichimira nemba yamkumatobi. Pa level redu ring beam. Case closed. Inozvichireka kuti case closed. Tekinwe. Iwe. Hado wakuvara chaizvo. Ona tiri kuno kuimba yakati togo mudenga. Aya. Zvaigwadza vasara. Saka takukumbirawo kuti tiwanewo 8 matying wire. Ndabvunza kuti matying wire tamari nhasi zvikanzi $2 kureva kuti kuna 2 times 8 inotipa $16 ndo yatiri kukumbirawo echi dzekuti isungwe. Then maybe by mangwana tikakwanisa kudziwana tying wire $16 idzodzo zvinogona kutibatsira. Then from there pana nonzi mawall plate iwaya ari kudiwa ari 2. One kasingaresvi it's normally nonzi $8 but ndichanoconfirma zvakare nabhudhi vamatashi kuti riri kuita mari mawo is between $8 and $9. Saka roughly tikuda $18 then $16 ndo yatiri kutsvaga kuti tikwanise tinge tine matanda iwayo uyezve nenhankrani netying wire tomboguma tikadini zvouya zvikanga zvauya futi ka toenda next tokumbira mazita kuti izvi takubira pamatanda eroofing. Saka vaiti vanoda kurifawo nesimbi but isame price $12 ndo simbi 1 yacho nzvaito. But asana zawa kuti parikudiwa masimbi mangani chataura zvakare nabhilda vatunzi kuti simbi dzatikuda dzingani. Tobias. Kwakurisei kuchechi. Kwakurisei kuchechi. Kuchechi akurona nani. Kwakuri nani. Handitoona. Guys, simbi dzedu dzauya. Baba apa vari kumazona. Baba apa vari Asitozviwa. Varipo here baba vashi. Chavo apapa anenge apapa anda kunokadini. So guys, the people, simbi dzedu dzauya. Ndoda uchinjwa. Ndindaenda reshaya. Ha? Ndindaenda reshaya nomu. Mangani? Maboa mangani? Anda kwa nanga matatu. Saka iri raripi? Ndindaenda reshaya nomu kati mu. Oye. Saka simbi dzedu dzauya dzakwana. 1 5 6 7 8 9 10 11. Pesa ngani baba? Kune imwe yacho yekutanga yayo. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 man. Wani 11? Tichwanda turejo. Ike. Aiwa. Aizida kutendai ii ndikuwa kufara zikamboiti because simbi dzedu dzakwana. Amozviona? Simbi dzedu dzakwana ende ndokutendai nesupport. Ngatimbouchira tibatenda. Simbi dzakwana kedzi. Totenda chacho. Tokufara chaizvo. Tokwadi masimbi akwana. Icho. Sio shaka manja meno kuti zvingodini wapangoti zvinozvikwanisa zvimwe zvikashoyawo. Moto nditi saka ndiri kukutembembe. So guys, apa pa level redu ring beam. Case closed. Inozvichireka kuti case closed. Tekinwe.
iwe adi wakubara chaizvo tofara chaizvo nesimbi dzauya idzi madhofuromu anonzi madeformed bar mawindow frame anga akatengwa akakwana kudhara but anga asina kudhilivhariwa mamwe acho saka ndoaunzwa then pane kunzi ruda kunochinjaniswa saka ndichanomuudza kuti pane one window frame ruda kuchinjaniswa hanzi rakabhenda chokwadi. Saka guys izvozvi bepa randambopuwa nhasi nabhidha akachava kuti takukumbirawo please nezita rajesu ndongowadire ring beam yedu pakudiwa moyoona tiri kuno kuimba yakati togo mudenga aya zvaigwadza vasara saka takukumbirawo kuti tiwanewo 8 matying wire ndabvunza kuti matying wire tamari nhasi zvikanzi $2 kureva kuti kuda 2 times 8 inotipa $16 ndo yatiri kukumbirawo echi dzekuti isungwe then maybe by mangwana tikakwanisa kudziwana tying wire $16 idzodzo zvinogona kutibatsira then from there pane anonzi mawallplate iwaya ari kudiwa ari 2 1 kasingaresvi its normally onzi $8 but ndichanoconfirma zvakare nabhuti vamatashi kuti riri kuita mari mawo is between $8 and $9 saka roughly tikuda $18 then ne$16 ndo yatiri kutsvaga kuti tikose tinge tine matanda iwayo uyezve nenhankrani netying wire tomboguma tikadiri zvouya zvikanga zvauya futi ka toenda next tokumbira mazita akuti izvi takubira pamatanda eroofing saka vaiti vanoda kurifawo nesimbi but isame price $12 ndo simbi 1 yacho nzvairi but asina zava kuti paridiwa masimbi mangani ndichataura zvakare nabhidha vatunzi kuti simbi dzatikuda dzingani uye mari tatikuda mangani for the meantime tomboenda kutying wire nematanda 2 ari kudiwa podirwa ring beam ngotambe mzee tioni wakubara chaizvo zvinhu zvangu zvikutofanira zvitofamba kuti imba iendere mberi haikona kuti kuregerera chaipo kuti sodini soberekedzeke saka ndiyandi kutobarira imba iyoyi haiwa kani masimbi ose akwana saka ndezva ndinoda kuti choga kuti zvite sere zvimwe zvinzotawo kana zvimwe zvichuto zviuye saka ngazviuye nemapuranga ose zvikwanisire saka ndezvati kuda. Guys, you don't understand mufaro wandinawo ndo wamanyukuyuku ndo wablood rangu richiyererane zvose nekuvhudzurura ichibuda nekunzwara zvose hando wakuvhara handafara kufarisa zvokurevesa guys handambofunga kuti support yenyu mucharamba makamira nesu tichimira neimba yamkumatobias izvozvi mawindow frame edu akakwana madoor frame edu akakwana dzakakwana saka da kuzvitenda ambozviona amen saka bhabhai rambai muchitisapota vanoda kuti iwo zenge rake uyu chakati chake chidiki ndo zvinhu zvega zvatasana zvakakosha tozoita madhoo handiti ndizvozvo saka idzi dzibo